body. Pana papa mpedza time anakiro abhero anodedza kaini vese vakuti why me uchindi wainira ndeka atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana vazunze atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana tenderedza wesilaini kuita kunge merry go round pepe tenderedza zvese separound about kweka weta kuti chayesite machena seraisi dokta vakanditusajirimiti unoita kauti but pusi yako ndiyo chantorunga sauti ndoda kuti manyanyangwe ndabva shift night tora zvese nyangwe kasolite atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana vazunze atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana vazunze public figure humedza vhurwa dzinongobikwa ndakufema mweya uri music meno kuti what do you call it what do you mean it pana papa mpedza time anakiro abhero anodedza kaini vese vakuti why me uchindi wainira ndeka atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana vazunze atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana tenderedza wesilaini kuita kunge merry go round pepe tenderedza zvese separound about kweka weta kuti chayesite machena seraisi dokta vakanditusajirimiti unoita kauti but pusi yako ndiyo chantorunga sauti ndoda kuti manyanyangwe ndabva shift night tora zvese nyangwe kasolite atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana vazunze atmosphere yakunwa bucha kuwaina mwana akageza une Christmas body avatu vakafanana vazunze public figure humedza vhurwa dzinongobikwa ndakufema mweya uri music meno kuti what do you call it what do you mean it pana papa mpedza time anakiro abhero anodedza kaini vese vakuti why me uchindi wainira ndeka Never run dry music.